here present. Evangelist Muparinga, amen. Amen. Sakandangoti Minister Kuvea and the team muye kuno kumberi. Mozo tiparu mboro mwechete wandiri kuda. Not my sins were higher than the mountains. Hallelujah. Amen. My sins were what? Were higher than the mountains. You can come here after then after that, man of God. Sorry, but I understand. Amen. I know Timarano quit tries a kanaka, Mogot Paumanzi, Ekungot Komborera, Guazedu, Zati, Guaire, but Tinoted up to Mamiri Matatu, Amnegamapiwanashe, will bless the change. Amen. We leave the time to the men of Marima think what quit tries a kanaka. The praise and worship. My sins were higher than the mountain when the Lord sanctified me. My sins were deeper than the ocean when the Lord sanctified me. Singing glory, hallelujah, when the fire, came down, I thank the Lord for this little moment I have, so that I can share the word of God with you. My honor to Dr. Ringston for giving me the opportunity. God bless you a lot. Explain this scripture. Let me proceed with this scripture. I want you to see from the first line or from the beginning of the story that this man or this prodigal son asked his father for things. Asked for things from his father. But when he came back, he was offered, he was given, didn't ask for anything. But it was his father who clothed him, gave him shoes, and made a feast for him. So when you have a mindset of going out, you represent somebody who does not want to belong to the house, who has a mindset of begging, not belonging. Because when you belong, when you are part of the family, the father gives you. When you chose not to be part of the family, you become a beggar. Somebody, you know, as we worship, there are people who come to beg from God. God gives.
But never know But there are people who receive no presence. because they are in the presence of God. He asked for things when he wanted to go out. But when he came back, the father gave him without asking. So It reveals to me if a person is thinking of outside things, he relates to the father in a way of a beggar. Remember, when he came back to his senses, that's where the problem began. When he came back to his senses. Because he was not being driven by the mind of the father, but his own mindset, loaded with a guilty conscience. That's why he said, when I go back to my father, I'll tell him that I sinned against you, and don't treat me like one of your sons, but as your servant. Musanditora, semwana. Never take me as a Which son. means sin. Chiri. Chakaita mti ave nemfungwa. Yekuti andichada cooperate family. Made him not. So when you are not part of the family, automatically you beg for things. But when you become part of the family, things are given to you by right because you belong to the family. So I've discovered in life that when you become part of the family, there are things you don't need to pray for. Because when he came back home, his father gave him shoes. He gave him the robe. He made a feast for him without asking. But which means he was already out. But already spiritually so when you are not part of the family, your lifestyle in a beggar, a begging mentality. You come to the church, you don't want to do anything for the church or for the house of God, but you want God to do something for you. Why? Because you don't belong to the family. So what he came back into his senses, the guilty conscience, loaded with guiltiness. So Coming back to the father, not because he loves the father, he's hunger driven. He's driven by hunger. Situation drive back. His situation is driving him back. Not understanding. So when he comes back to the father, pretends to be the judge. You know, when you are guilty or when you are wrong, when you go before the courts, it's the judge who analyzes your story and gives a sentence. But we he's telling the father instead, never take me as a son anymore. What makes him a son is the blood. It is the blood, not the character. So what he is missing here, understanding the issue of the blood. He is not understanding the importance of blood. When you don't understand what the blood did for you at Calvary, you approach God as a beggar, not as a son. Powerful. He returned to the father. Never take me as a son anymore. What is it that makes you a servant now? Is sin deceiving you? But today's believer. From today's believer, sin is not greater than the blood of Jesus. Amen. So what is the blood of Jesus? What stops you? What brings your salvation is the blood of Jesus. He's failing to understand the issue of sonship. So never take me as a son anymore. Remember, he's back home. But he's far from understanding the mind of the Father. So it's one thing to be in church. It's another thing to understand the mind of God. He went back home. But wasn't willing to be a son. Which means church, being in the church is one thing. It's one thing. Knowing the mind of the Father is another thing. And there is a danger I want to show you. The Bible says when he was coming, when he was still far off, the father saw him. And his father began to run to him. I'm still wondering, why was the father running towards this boy? And I've got this understanding. There was also an elder brother at home. So the father understood this. The brother knows how evil the young brother was. And he's not happy. The father realizes that elder brother.
If the elder brother sees the anogona younger brother, kukondemwa futi akadzokera back. he could be condemned Because to the go elder back. brother had a report concerning this boy. But Baba had a love concerning this boy. The father Let loved me tell you this, church. Nyika ine report ine nyaya dzako asi Mwari ane nyasha newe. So pane nyaya ndepekuti akatanga kukuapproacha ndiani. Nokuti the church kana kuti nyika kana vanhu vane nyaya dzako but ane nyasha newe ndiMwari. So chakapa baba kumhanya kuziva kuti nyasha dzikatangirwa nekukondemwa munhu yaaponewe. Saka uchiona kuti the elder brother paakapia on the scene, he was now speaking negatively against the other brother. He was not happy against the returning of the other brother. So the father had to run. The father had to run towards him. Because antozati akaonekwa nemumwe wake haapindi. Akaushangana nemumwe wake achaudziridzwa uipi wake wese. So nyika inoziva zvakaipa zvako, haizive zvakanaka zvako zvaunodirwa naMwari. So mukomana wakauya akasvika pamba, baba vakamumbundira. Bible rati when he saw him far off, the father ran to him. Hallelujah. The father kissed him. Yes. Remember kuti haana kupiwa change of clothing along the way. Baba vakasvika vakasangana naye vakamumbundira. Vakafamba kuenda naye mumba. Which means there was a distance that he walked with the father while at least he was still hungry. There is a distance when he walked with the father while at least he had no shoes. So there are times you must have this understanding. Kune hard times ariko, but does not mean the father is not with you. There is a distance yaunofamba na father vane chikafu iwoni nzara. There is a distance yaunofamba na baba vane putsa vanoda kukupa but vasati vakupa. Baba vanakumhanya nezvinhu zvaanoda. Baba vakamhanya nokuti vanomuda kuti vamuunze muzvinhu zvaanoda. Sometimes we don't value relationship, we value things, kana the profit kana zvatinogona kuwana mu relationship. So zvinoita kufamba na baba vanazvo iwe usina. Sei baba vatendera kufamba nemwana asina chinhu iwe vainazvo. Varikuda kuti adzoke mumba. So the era ya elder brother anogara pamba hagari mumba. That's why akabvunza muranda kuti mumba medu munei. Varanda vanga vakuziva zviri mumba mavo iye ari pamba. Ndokubva uzwa kuti mumwe wako adzoka baba vako vari kuita pati mumba. Which means tine vanhu vepamba vasingazivi zviri kuitwa mumba nababa. Why? Nekuda kwokuti vakasaziva zvinodiwa nababa nezviri kuitwa mumba, vari ready to condemn those vawawana vari muyati. So lero problem yako usukondemwa panze nekuchiirwa panze mukati. Mukati mune nyaya. The prodigal son adzoka apinda mumba baba vari kufara naye. The older brother was loitering around. Ndokubva vanzwa music, ndokubva vanobvunza muranda mumba medu munei. There was a party going on. The father was happy with the return of this boy, but the elder brother was not. Saka nyaya ndeyekuzoti ndakabzoka kuna baba kwete kuna mukoma. Mukoma can be part of the family but is not the father. Ane zvaanogona kutaura but ndoda kuziva the real mind of the father. Problem ndeyekuti tine vakoma in the church. Tine vakoma, tine vanhu vasiri kuziva pfungwa yaMwari but vanoziva kuipa kwako. So mukomana wakadzoka kuna baba. Ndokubva atenderwa kupinda mumba nababa, but his mind yakari driven nehunger nokuti akati kumba kwababa wangu kune chingwa chiriko. Saka mungu chinogona kutiunza kuna baba akusi kuda baba wacho. Iwo baba vari kuda relationship, mukomana ari kuda benefits, ari kuda chingwa chinobva kuna baba. The prodigal son nyangwe akadzoka pamba kuna baba anga ane wrong mindset. Nokuti aishandisa mafungiro ake asiri kutsvaga the mind of the father. Romans 12:2 inoti your mind must be renewed by the word. Which means mindset yako naturally, carnally, haigoni kuklika nekuziva the mind of the father, but you need the word of God to renew your mind. Powerful. He's condemning himself. Musanditora semwana. Saka wadzokererei pane zvekudya zviri pamba panapa. So he was still prodigal auya pamba. Now he was not prodigal in distance, he was prodigal in understanding. Saka zvinoita kuti hausi kure uri pano but uri kure mukuziva zviri pano. He is now back but with the wrong mindset.
Saka kutonga nyake Musanditora semwana nditore semuranda. Why? Chivi chiri kumudza kuti hauna usisina hwakama nababa. Saka pakushanda uchangotitwa semuranda so. Kana uri mwana zvepamba ndezvenyu by right because you belong to the family. Kana uri muranda unopiwa salary. Why? Nekuda kuti uri mushandi wepo. But kana uri mwana wepo ukama hwako nababa unodarika salary kutambirwa nemuranda. So I was driven by bread. Anga inodrive vanhu kuchechi. But you need knowledge in the house of God. Even the mind of the Father. Uchaona kuti chawakafambira uchiti ndakafambira nyaya dzechingwa. You got something bigger and greater than bread. Muna Mwari mune zvinhu zvakakura kudarika imba kana motikari. Kungoti mindset yako kana iri diki ndo zvinhu zvakakura stereki kwauri. But kuti chakakurisa chaizvo is the grace that was the favor done at Calvary. Kuti uve internal life. Life is far much greater and better than anything you can get while you are alive. So uchaona munhu akapinda pasika situation anogona kutengesa imba kana motikari for him to be alive. But you value your life. Aienzane nezvinhu zvaunotsvaga. So mukomana wakadzoka. But ane wrong mindset. Akudza baba zvekuita. Sometimes your prayer line inonzwika kuti wakauya hako but you don't know the Father. Right? Somebody achimutaura kuti ndina mate kuti Mwari vagone kundida. Mwari vakakuda. Mwari for God so loved the world. Wakatodiwa uchiri kunyika, ichiri nyika. For God so loved the world uchiri kunyika, Mwari vakakuda. So the devil anokunyepera nekuda kwesituation yako Mwari akude. Hauna kudiwa nokuti wakanaka. Wakadiwa naka kuti akunati. I'll repeat again. Hauna kudiwa nokuti uri right. Uri kudiwa na Mwari wacho ari right, anoita vanhu kuti vave right. Self-righteousness is like filthy rags unto the Lord. Akusukururama kwako baba vakaona mukomana achiuya usati avazive nyaya dzake, but baba vane language yeubaba yekuti kudii uyu anga akafa is now alive, which means uyu paari kupa report yelife yayaramwa nemunhu yakashata ari kuripotera munhu anga akafa. So munhu akafa haana negative report nokuti he was dead and now he is alive. Saka uyu paari kuyatudza baba kuti aizodai mari achidya nezvipfewe kudii ari kupa report yechituna. So the mind of the Father in a favor to this guy, because according to the Father he was dead. Uyu paari kuti aizodai achikanganisa baba ari kuti aiwa anga asinga existed, but now he's alive. So mukomana akabva pamba akarongedza big akaenda. Do you know kuti baba havana kumupa zvinhu zvake zvese mukomana paakabva pamba, vakamupa zvaanokwanisa kutakura. Tiri wapfana taiti tikaenda kutripiso ngeCoca-Cola maigadzikirwa madrinks makrita kwaunonzi nwai. Saka unodzoka une mindset yekuti Coca-Cola haina kubasa nemadrink, munopiwa munonwa akawanda munoda. That's not true. Munoda munonwa munokwanisa. Ukada 5 ukaguta ne3 zatopera. So they know the capacity yavana vadiki vauya kuchikoro vari vanhu 2 mukapiwa crate, munoita mentality tapiwa crate, hamuna kupiwa crate. Vanoziva kuti hamupedze crate saka munopiwa crate. Imoti tanwa atinoda manwa amunokwanisa capacity. Saka paakabva pamba achienda haana kutakura zvinhu zvese, akatakura zvinotakurika. Saka tinoti akasiya mombe. Ani pakadzoka kwakaraya mombe, mombe haikuwa nembegi, because akarongedza begi achienda, mombe haikuwa nembegi. Saka unoona kuti when you go far you limit yourself, because baba wako vane zvizhinji. Ukagara mupresence you get much more and better. But ukada kuenda kure, it's your capacity that determines kuti unotakura zvindani. But kana uri pamba is the capacity of the Father who wants everything. Saka uchiona chimwe chinotisiyanisa, vamwe vari mupresence, vamwe vangori present. Vamwe vari present but kune vanopareta mupresence. Uchechi uriko zveshuwa unotouya but urimo here mupresence yake. Was being present hazvireva kuti you are also in his presence. Mark chapter 2. Pane murume akautakurwa nehama dzake ari chirema achonzwa muchechi. Vakatadza kupinda padoo nekuti manga makazara. They broke the roof. Vakadzikisa amai pana Jesu. Uri kuona here kuti kudoo kunogona kuzara pana Jesu pane space.
Which means people were present, but they were not in his presence. But surrounding yaje, wakadzikisa hama yavo pana Jesu. But pana Jesu pana space. But murumu makazara. Saka chechi inogona kuzara nevanhu vasiri pana Jesu. Pana Jesu pana space. But kudhoo kwakazara mupindike. Saka chechi inotozara. But muna Jesu musina munhu. No wonder chirema chida kupindwa nepadhoo hakuna ari kuita mwoyo murefu because havasi muhis presence. Vanhu vangori present. Saka munhu ari present muchurch can do anything. But ari muhis presence anoita zvinotaura Mwari. Vanodi kunzwa tsitsi nemunhu akaremara adopindwa naye mudhoo. Svika chirema chinonzi pinda neparufu. Vanhu vari muchechi muna Jesu ari kuparidza. They were just present. They were in his presence. Vanotakura his character, which is love. Shikapaka break wa rufu akasema hama yopana Jesu. So the prodigal son, the most dangerous guy, is the one asinakwenda kure. But asikapinde mumba. Ari present, but asiri mu presence ya father. Asinga reason isa baba, asinga farire the tin of the other brother. So zvinoita kuti vamwana vafarire iwewe but uriwe pamba ipapo. Ende muchigara mese pamba ipapo. Remember he's a brother. Ndiye aifanira kutonzwa kuti mufana wangu adzoka. But akabva ati mudhara kuudzai maripoti ezvese zvakaipa zvaitwa nemufana. Ukaona achigona kuripota kuna baba zvaitwa nemukomana kuna kuti aiva nefollow up. Kwete kuti mufana adzoke nekuti azomumakisa. Because kana waitoziva kuti mufana wako urarama upenyu hwakaipa wakadi kutevera. Wakadi kuudza baba ngateri mukomana akaenda hanzi arurama zvakadi aimuchengetera grudge for such a day kuti kana wauya nyaya dzako tinodziziva. Ufunge kuna vanhu nyaya dzako. Asi ukaziva Mwari anokukanganwira. Vanhu avakangwa nevanonyora pasi. Vachakushova vachakuudza. Tine vanhu nenyaya dzako dzawakaita uri grade 4. People are so wicked at such a level. I remember nasana nemwe mutsikana kumana utakana naye kuchikoro kuprimary. Akandudza spelling yandakatadza tiri grade 3. Takabva kuchikoro about 23 years ago. But akandudza Trymore but pae spelling accident yaikuvhiringa. Sure spelling accident ndakaitadza but makore apo afamba. But in nature yavanhu pawakamakisa vanoremember. Pawakagona avaziva. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. Tanzwa kuti mune rudo, vanhu vane ruvengo. Tanzwa kuti imi munogona kumhanya kwatiri, asi hama dzinogona kuti ignore. Takutendai nokuti muri muridzi woupenyu. We give you all the glory, praise and honor. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Thank you so much. God bless you. Amen.